nyika yeSouth Africa yazonyadzisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe vaED Mnangagwa. Toza the same minister aiwa akapa ma-restrictions akanamisa ED Mnangagwa negovernment yake kuti vaya muSouth Africa vachisika medication nhasi aizovhura hombe. Takaona vakava-restricta zvikanzi aiwa munoluta ma-state funds instead yekuti muadvance muprovide equipment iri nani mumahospitals enyu but munozouya kune nyika dzedu muda kuwana treatment. Pane mashoko anobuda nyogwa muzara nhasi sara mina mashoko aurodi bwa subscribe like otina on the bell icon tipina mpindula monyogwa mchinzi. It's unfair that the Zimbabwean government pretends not to see the Zimbabweans are getting free medical treatment in South Africa. New Health Minister in South Africa, Aaron Motsoaledi, addresses the media on the sidelines of the ANC National Executive Committee that took place in this week in Benoni. Panapa tikuona kuti this new health minister ari kupinda achiti government yeZimbabwe inoda kuti haisi kuona kuti vagari venyika yeZimbabwe kana vanhu vanogara kuna Limpopo uko vari kuuya vachisika medical attention munyika yeSouth Africa. Tiri kutovapa medication mahara ndokuti totoziva kuti vanhu vanenge vachitotambura kana kuti aiwa government yaED Mnangagwa ignore those tragic situations achiti ivo seANC vanotoshape kutonyarira mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti leader akaita sei asingaoni zvinhu zvakadai so. Tinoona kuti aiwa last week ndiye the same minister akabva ati aiwa government yaED Mnangagwa toburi kuiona uye mamwe ma-international countries vanofanira kuti vabhana kuti varege kuwana medication munyika dzavo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pene kume section medu musangano subscribe like, turn on the bell icon.